Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya e, tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka zvikuru sei ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pachirongwa chedu cheshoko ramwari nezviri kuitika munyika chatinopiwa namufudzi chris nguva imwe neimwe mufudzi chris vachitidzidzisa shoko ramwari uye vachititaridza kuti zvinhu zviri kuitika munyika izvi zvinhu e, zvakataurwa mushoko ramwari nokutitungamirira kunyengeterera uh, zvinhu izvozvo tichidzivisa zvisina kunaka zvacho tichikurudzira zvinenge zvakanaka zvacho ndotenda mwari takava nenguva yakanaka yatakadzidza zvakawanda e, pachirongwa ichocho tatinacho chishanu mugovera uh, tatinacho chitatu china chishanu aleluya mazuva matatu iwayo e, tatarisana zvino nevhusere redu rokuporesa e, toda kuti mugadzirire kupinda vhusere iroro chatinoda kuti muite ndechokuti ndoda kuti e, kuda vamwe venyu munogona kutibata vhusere iroro riri kuitika vamwe venyu munozoti munozoribata patinokutumirai zvinei kuti munotibata sei asi toda kuti pamunotibata kudaro mu, munge muine vamwe vamunopinda vhusere reiroro naro vose vaya vari kungochema chema vachiti havasi kunzwa zvakanaka miviri yavo haisi kuita zvakanaka dzingava hama dzenyu dzingava shamwari dzenyu ah, vangava munhu wemumhuri yenyu kuda ndibaba kuda ndimai kuda mwana eh, kuda ndisekuru kuda ndimbuya vatete kana kuti muvakidzani waunongoziva kuti anonetseka anodzimbikana nomuviri wake zvoda kuti muronge kupinda vhusere rero naro unogona kutopinza zvikuru sei kana uchishandisa ratichakutumira unogona kuto kutoswera muswero wose uchiti nhasi waenda pano pane uyu wopinda naye vhuseri rerero mangwana waenda pane uyu wopinda naye woenda kumhuri iyo wonovataridza vhuseri reiroro e, voporeswa zvoda kuti tizadze nzvimbo dzedu kuzadza nyika dzedu nesimba raMwari rinoporesa. Hatidi kuti Satani asare aine pokusenerera napo kana mukana wokukanganisa vanhu, wokurwarisa vanhu. Toda kumusiya asina mikana yose iyoyo. Hareruya. Azoda kuti ndipinde muchidzidzo chedu chanhasi ndinochitora senguva yose kubva mubhuku reRhapsody. Kwai zvivone uchibudirira. Zvirevo yemakumi maviri nenhatu ndima yetanhatu kusvika pandima yechinomwe. Kwanzi usadya zvekudya zvemunhu ane utsinye. Usatomboshuvira kudya nyama yake inonaka, nokuti zviri mupfungwa dzake ndizvo zvaari chaizvo. Haleluya. E, mfudzi Kristu vakutinyorera kwanzi iwe unogona kuzvivona uchibudirira muupenyu. Wanga uchizviziva here? Pfungwa dzako mudziyo. Mudziyo wawakapiwa naMwari. Vakakupa kuti ugone kuvandudza upenyu hwako huchiwedzera kufanana nehwaMwari. Iwe ungava nechinhu chaunoshuvira muupenyu Unofanira kutanga waona chinhu ichi mupfungwa dzako. Unenge uri kutosika chinhu chacho uchidai. Hareruya. Saka chatiri kuziviswa namufudzi Chris apa kwanzi pfungwa dzako mudziyo wawakapuwa naMwari. Unoushandisa sei? Unoushandisa mudziyo uyu e, nokufunga e, zvinhu zvaunoshuvira kuona zvinhu zvaunoda kuona mukati meupenyu hwako mona chimwe chinhu chinoita kuti upenyu hwavanhu vakawanda hupinde musango hunyangare inyaya yekuti nguva dzose dzose vanenge vachingozviona vari mumatambudziko ona kazhinji zvinototanga pamatauriro ndinogara ndichiyambira vanhu kuti siyai mumwe mutauro chingangoita sechitsumo ririmi chisina nebasa rose wongofunga kuti haa ndinongotaurawo zvinotaurwa navamwe samazuva ano vanhu vanenge vachingoti pakaipa pakaipa e, ndokana chiudza vanhu kuti aiwa usataura uchiti pakaipa unotaurirei uchiti pakaipa iwe uri mwana wamwari waipirwa nechii chii chingakuipira muupenyu sei uchida kutaura kuipa kwezvinhu ungonzi ah saka e, une mari here ah handitorina kana mari pakaipa ah, pakaipa kuita sei hazvi uri kuwedzera nhamo pane imwe pachinhambo chokuitapudza nokuidzingira kure ko iye unombodirei kutaura zvakapesa unodi ko kungotaura kuti pakanaka zvakaipe chii zvakaipa sei uchirwadziwa nokutaura zvinhu zvakanaka sei uchida kutaura zvinhu e, zvinorwadza sei uchida kutaura somurombo unodirei kutaura somurombo vazhinji vanenge vachida kutaura vachiti ah, isu hedu vana musvuganda tingagodii ah, isu hedu varombo tingagodii nevane mari vanotaura vachidaro ndosaka vachingozopedzisira mari yacho vasisina vanenge vachingotaura vachidaro haufaniri kutaura uchidaro nokuti nemhaka yekunge uchitaura mashoko akaita saiwayo unopedzisira wakutongozviona uri musvuuganda handi wataura ukati pakaipa wakutongoona kuipa kwezvinhu hauchaoni kunaka kwezvinhu wataura ukati iwewo haisu vana musvuuganda tingagodii hedu hatiri varombo zveisu tinogocheukwa nani watotaura uchidaro mashoko iwayo haana kungoenda munzeve dzevari kuteerera mashoko iwayo apinda mupfungwa dzako nokuti handiti unozvinzwa uchitaura paunenge uchitaura munhu wokutanga kunzwa zvaunotaura ndiwe uye mashoko anotaura anonyanya kukuvadza iwe kwete vamwe vari kunzwa mumwe munhu anogona kunge uchitaura kudaro pfungwa dzake dzitoriwo kure saka haasi kunyatsondomuteerera zvauri kutaura izvozvo saka zvingasatosara zviri mupfungwa dzake mumwewo kuda ane zvimwe zviri kutoitikawo anogona kuzvinzwa ake asi zvinogona kutokasira kubuda asi iwe unogona kutoswera mashoko awataura iwaya akatozara mupfungwa dzako nokuti abuda kamumwoyo mako kwai zvinhu zvinobuda muromo mako zvinhu zvinenge zvabuda mumwoyo mako kureva kuti zvinhu izvi zvakatodzika midzi pakaipa yauri kutaura iyi yakatozara muupenyu hwako yakatozara mumweya mako kureva kuti wakagara uri apo uri kutoona zvinhu zvakaipa wakagara uri apo uri kutoona uri kutoona e, uri musvuuganda ndo zvaunenge uchingoita saka mfudzi kristu ari kudzidzisa panapa kuti hatifaniri kuita saizvozvo zvione uchibudirira zvotangira pakutaura taura ukati ini ndiri chinoto unosungwa nani ukati pakanaka unosungwa nani ukati ndiri kufara zvisingabviri unourawa uno, nani hapana anombokuuraya uye hatikutongesi nyange wanga usiri kufara hongu saka kana ukatiudza kuti hausi kufara toitei newe ukatiudza kuti pakaipa toitei newe ukatiudza kuti uri musvuvuganda e, dzvinyu risina gushe toitei newe tokupa makushe acho here tongokusiyawo tongoti ah hameno mumusvuvuganda wataonawo uko katikavhunzwa tikanzi mune musvuvuganda wamoziva here taakutomuziva ndiye watiudza ah uyo ndonga ndiye musvuvuganda ndozvega zvatingatongoita taura semunhu ari kubudirira ugotanga kuzviona uchibudirira taura semunhu mutano ugotanga kuzviona uri mutano haleluya zvione uri mutano saizvozvo kwai mwari vakatombofanira kudzidzisa abrahama chinhu ichi vakamudzidzisa paya pavakamutora Vakamubudisa panze usiku, vakamuti atarise nyeredzi adziverenge. Tinoverenga nhoroondo yacho muna Genesi yegumi neshanu ndima yeshanu. Pfungwa dzine simba, dzinogona kusika zvinhu zvadzinenge dzavona. Mwari, Mwari ndizvo zvavaida kuti Abrahama anzwisise. Saka kwai pfungwa dzinogona dzino, dzino kusika zvinhu zvadzinenge dzaona. Saka iwo kana ukati pakaipa pfungwa dzako dzichaona kuipa kwezvinhu. Dzobva dzatokusikira zvinhu zvakaipa. Wozosara wopinda mudambudziko woti a ah, e, kuna vanhu vasingandifariri kune a ah, a. Ah. Bhaibheri rinoti kwanzi wateiwa nomuromo wako. Wateiwa namashoko omuromo wako. Chirega kufunga kuti kuna vamwe vanhu vari kuitira tsere. Chirega kufunga kuti kuna vamwe vanhu vari kukuroya. Muroyi mukuru anogona kukuroya iwe ndiwe nomuromo wako iwoyo. Unotozviroya kudarika vamwe vese varoyi vaungatsvaka kunze uko. Shandura matauriro ako nokuti kana ukagona kutaura nomazvo chero varoyi vari kunze uko vakada kukuroya havana havakugoni havabudiriri. Hareruya. Nokuti mashoko ako anodzingira kure zvose zvavangada kukuronga kukuitira. Kwai rangarira zvataverenga mundima yatavhura nayo. Yati zviri mumwoyo memunhu ndizvo zvaari chaizvo. Iwe ungada kushandura upenyu hwako. Ingozviona wava munhu ashanduka. Upenyu hwako hunobva hwatozoshandukawo. Kuda uri murombo nhasi, Unogona kuva mufumi. Ingotanga kuzviona semufumi chete. Pfungwa dzemunhu dzinoonekwa paupenyu hwake. Pfungwa dzako dzinogona kuita kuti urarame upenyu hwevamwari. Asi dzinogonawo kukuraramisa upenyu hwekutambura. Zvose izvi zvinongobva pamafungiro ako. Isu tiri vana vedzinza raAbrahama. Saka mumwe nomumwe wedu akarongerwa upenyu hwakanaka. Mwari vane zvavakavimbisa Abrahama. Vakati vakanga vachazomuita munhu mukuru uye vakanga vachazoshandisa vana vedzinza rake kuropafadza marudzi evanhu. Izvi ndizvo zvatinoona muna Genesi yemakumi maviri nembiri ndima yegumi nesere. Saka uhu ndihwo upenyu hwatakapiwa. Mwari vakaronga kuti tive chiropafadzo. Tiri chiropafadzo kunyika ino. Asi iwe unozviona sechiropafadzo here? Ndopane nyaya hombe. Chimbofunga pamusoro paRazaro. Razaro akanga ari munhu akarurama. Izvi ndizvo zvatinoziviswa neBhaibheri. Asi Razaro akafa ari murombo. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Ruka yegumi nenhanhatu ndima yemakumi maviri kusvika yemakumi maviri neimwe chete. Razaro uyu akafa achipemha, kwete nokuti ndihwo upenyu hwaakanga arongerwa naMwari, asi nokuti aingozviona semurombo. Aifanira kuvimba naMwari, ozviona ari munhu, ari mwana wedzinza raAbrahama, ari muridzi wefuma. Iyo fuma iya yakapiwa Abrahama, upenyu hwake hungadero hwakashanduka. Iwe unofunga sei? Hareruya! VaRoma yegumi nembiri ndima yechipiri inoti, Musafanana nenyika ino, asi vandudzai mafungiro enyu kuti mugoshanduka. Saka shandisa pfungwa dzako nomazvo. Wava, wava muna Muponesi, saka wakapiwa upenyu hwevaMwari. Wava kugona kukurira zvinhu zvenyika ino. Chizviona uchirarama upenyu hwakadai. Areruya. Saka ndo basa raunaro irori. Zvione, manikidzira pfungwa dzako. Pose pose paunonzwa, paunoona pfungwa dzako dzakufunga zvisizvo, kasira kudzidzora dzipinde mugwara. Uye ndataura ndikati zvinotangira pakutaura kwako. Chishanduka kubva nhasi wozviudza kuti uchataura nomazvo. Ukabvunzwa kuti wakadii unofara here, taura uchiti ini ndinofara. Taura uchiti ini ndakaropafadzwa. Taura uchiti zvinhu zvangu zviri kufamba zvakanaka. Taura uchiti ini ndiri kukunda. Hareruya. Taura uchidaro iti ini ndiri kukunda. Taura uchiti ini ndiri mufumi. Tangira ipapo. Ukagara uchingotaura kudaro pfungwa dzako unenge uchimanikidza pfungwa dzako kungoona zvakanaka. Kana pfungwa dzako dzikaramba dzichingoona zvakanaka dzinozopedzera dzakufungawo zvakanaka. Asi ukadzijaidza ugara dzichingoona zvinhu zvisina kunaka. Dzinozopedzisira dzangoona zvisina kunaka nyangwe pazvinhu zvakanaka dzinenge dzangoona zvinhu zvisina kunaka. Muona kuna vamwe vanhu vakaita saivavo. Ukanosvika ukamupa mari churu chamadhora womutambidza churu chamadhora kudaro pachinhambo chokufara achiona kuti wane mari anogona kutosuwa kana kutanga kutofunga kuti mm, vanhu vanongondiuya vachindipa churu chamadhora asi pane zvavanoda kundiita kune vanhu vakadaro vanhu vakadaro vakatowandisa vanongoona vanongoona zvinhu zvisizvo Nemhakei? Mupfungwa dzavo makazara nhamo dzega dzega. Va, vanhu vanogara vachizviona vachivengwa navanhu. Vanozviona vanozviona vachipandukirwa vachi, vachi navanhu. Hareruya. Unoona kune vamwe kune vamwe nyange vabereki vakadaro. Anongozviona vana vake vasingamutereri. Ari ega anenge akatosuwa achitonetseka. Uchimunzwa achitoronga kuti kana akasangondi akasangonditerera ndichazomudai ndichazomudai zvino vana ivavava havandi haasati atoregera kukuterera asi wakutoronga kuti kana akasakuterera uchadai ugodai ugodai haleluya ndokuti nyange uchisangana nomwana uya achikutambira nomufaro iwe hausi kuona mufaro waanawo uri kufunga kuti ah, zvii zvaari kuda kuita mamboona vamwe vanhu vanongopinda mumba vototanga kupopota hapana chaputswa hapana chakanganiswa asi wakutopopota munotozoti matozomutaridza kuti aiwa hapana zvaitika ndopaanozotanga kuti kudzoka zvino akudzoka ah, ah, e, hapana hapo chamaputsa asi eh, hamuna kakubika pachafanira kuwana mhosva inotsiva iyoyo isina kupagwa iyoyo uchafanira kuitsvaka e, zviuswa zvandoona munomu hamuna kutsvaira kungofunga zvisizvo handiwo mashandiro aunofanira kuita kwai zvione uchibudirira hareruya zvione uchikunda zviona uri mutano kwai kana ukazviona uri mutano zvinhu zvinenge zvichionekwa nepfungwa dzako izvozvo ndo zvadzinosika saka wazviona uri mutano pfungwa dzako dzichasika utano mauri ugova mutano ukazviona wakafuma pfungwa dzako dzichasika mari iyoyo usafunga kuti kushikashika kwako nokumhanya mhanya nokushavashava ndo kunosika mari aiwa kuzviona uri mufumi ndo kunosika mari ukazviona uri mufumi pfungwa dzako ndo dzichazokutungamirira kunoshikashika kwacho ikoko ndo dzichazokutungamirira kunoshava kana woshava pakadaro unotobata chete hauzoiti wesango rinopa waneta kana unotobata chete haleluya saka zvijaidze upenyu ihwohwo wogara uchizviona semupfumi ngatinyengeterei baba tinokutendai malezodi majilia grante leprozadrakia dilia satemonde mantro kabigare delos drakia majeda leronta malistraka brodero gara dila sentemero jantimakota maregonda jantimakota maregonda jantimakota maregonda jantimakota maregonda tinokutendai baba tinokutendai nokuda kwepfungwa dzamakatipa unova mudziyo unogona kutisikira zvinhu zvatinoona mupfungwa dzedu tinokutendai nokurumbidzai nokudaro tinozviona tichibudirira tinozviona tichikunda tinozviona tiri vatano tinozviona tichikurira zvinhu zvenyika ino saka tichagara tichingokurira zvinhu zvenyika ino ndonyengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye ndomuropafadza iko zvino pfungwa dzake dzinongoona zvakanaka chete pfungwa dzake dzinongoona zvakavimbiswa neshoko ramwari Saka nokudaro hapana chinomukurira, hapana chinomukunda. Ndinodzingira kure zvirwere kubva pane vose vakadzimbikana muviri yavo. Ndinorayira kuporeswa kwemiviri yavo. Ndorayira kuporeswa kwepfungwa dzavo. Muzita raMambo Jesu. Baba ndinokutendai. Ndinokukudzai. Haleluya. Amen. Haleluya. E, zvakanaka. Ngatisanganei zvekare. Tosangana tataura nechekare kuti svondo inouya iyi tinenge tine vhuserere rekuporesa saka ngatisanganei pavhuserere iroro e, mwari vakuropafadzei amen rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu. Zita raJesu. Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu. Oh, zita raJesu. Kudenga nepanyika hakuna ane simba, makomo oparadzwa, masuo ozarurwa. Kudenga nepanyika hakuna ane simba, makomo oparadzwa, masuo ozaruka. Oh, Jesu, oh, Jesu, munoshamisa, Ishe, munoshamisa. Oh, Jesu, Ishe Jesu, munoshamisa, munoshamisa. Jesu, Jesu, Jesu. Oh, Jesu, munoshamisa, munoshamisa. Sakuma sharabadegedeboska tradigebenta fena tusharabasa. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri sms kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash, mosarudza daily devotional, subscribe Shona Rhapsody muchiShona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pawww ce shonachurch org nepavcc rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.